Oh no man. Kunyangwe mutare mutoko ndovhariza maundaru kudotito. Ndinorova makita vamwe vachikundikana kurova ngoma. Inganozviziva aikani kuti isisu katiri vamukoma. Ini ndinorova makita vamwe vachikundikana kurova ngoma. Inganozviziva aikani kuti isisu katiri vamukoma. Chakabva nemabhazi kumudzi musafananidze iPhone nembudzi. Mukada kundizama kunge November, muchikundikana kundirimemba. Kano muno kadoma kunge Odesi, chipi chikini chiri muchesi. Panyaya dzekuwa chisaibhumpesi, ngoma pachipfuva dziri pachesi. Ini ndinorova makita vamwe vachikundikana kurova ngoma. Inganozviziva aikani kuti isisu katiri vamukoma. Ini ndinorova makita vamwe vachikundikana kurova ngoma. Inganozviziva aikani kuti isisu katiri vamukoma. Vari kuti anondimisa itaiton, panoitika saona yekwadaiton. WhatsApp message tone, ndakamhoresa chimoko panokia phone. Ndakatanga kuremera mabvuku, ndafara gazebo. Pane vanhu vanofunga nomisa pima kugara kumandresa. Ini ndinorova makita vamwe vachikundikana kurova ngoma. Inganozviziva aikani kuti isisu katiri vamukoma. Ini ndinorova makita vamwe vachikundikana kurova ngoma. Inganozviziva aikani kuti isisu katiri vamukoma. Chakabva nemabhazi kumudzi musafananidze iPhone nembudzi. Mukada kundizama kunge November, muchikundikana kundirimemba. Kano muno kadoma kunge Odesi, chipi chikini chiri muchesi. Panyaya dzekuwa chisaibhumpesi, ngoma pachipfuva dziri pachesi. Ini ndinorova makita vamwe vachikundikana kurova ngoma. Inganozviziva aikani kuti isisu katiri vamukoma. Ini ndinorova makita vamwe vachikundikana kurova ngoma. Inganozviziva aikani kuti isisu katiri vamukoma. Vari kuti anondimisa itaiton, panoitika saona yekwadaiton. WhatsApp message tone, ndakamhoresa chimoko panokia phone. Ndakatanga kuremera mabvuku, ndafara gazebo. Pane vanhu vanofunga nomisa pima kugara kumandresa.